somebody that you please check on. The city is just about to start. So
Haleluya. Aiwa, nuwo patashukwa naMwari, nuwo patashukwa nedenga. Zuva rakatakamirira, izuva ramhasi, zuva rine misodzi yaingoyerera kwemazuva akati wandei. Nhasi tatarisana netsime ratiri kuda kudurura misodzi yedu. Kuna Mwari kusoro kudenga, nyasha dzawo taingonamata zuva nezuva kuti nhai Mwari woye, nhai Mwari woye. Asi mhinduro yaMwari inouya nenguva dzaMwari. Haleluya. Hatirambei takatarisa. Bhaibheri rinoti rubatsiro rwangu runobvepiko? Ndichasimudzira meso angu kumakomo. Rubatsiro rwangu runobva kuna Jehovha. Ndikavimba naJehovha nenguva dzaJehovha, mhinduro yedu tinoiwana. Regai ndinamata. Muzita renyu Baba nevanakomana namweya mutsvene, Wamasimba ose, muridzi wainodenga nenyika nezviri mariri, tinouya kwamuri Baba. Zviri pamwoyo yedu munozviziva. Mwoyo yedu yakaputsika, takaremerwa tine mibvunzo isina rupindura. Baba, tinotarira kumakomo nekuti mhinduro yedu inobva kwamuri. Ndonyengetera iye zvino purogiramu yavakutanga Baba, nezita raJesu Kristu tibatsirei. Titungamirirei pana zvose. Yaradzai hama neShamwari. Murambe maronda akavhurika. Jehovha, tinonamata iko zvino. Taurai kwatiri Baba. Tine nyota yekuda mhinduro. Tinodungwairira Baba kunzwa shoko renyu pane zvakaitika muchero wavapenyu. Mhinduro munayo tozviziva. Pakupera kwazvose tinoda kuzopupurawo parufu rwatapiwa takaona Mwari. Zita raJesu Kristu ndinamata. Amen. Regai tigamuchire vose
medu tikusangana nechiitiko chasiya nyika yose ine mibvunzo, asi tichada zvaona Jehovha. Amen. Hatisi kupedza nguva yakareba tiri pano nekuti rwendo programu iri mberi, saka ndichakotora maminitsi mairi bedzi. Asi ndisati ndatora maminitsi mairi iwayo, regai nditi kune mhuri kwamakore rambai makatarisa kuna Mwari. Mwari haanyengeri uye Mwari haashanduki zuro, nhasi namangwana. Ndiro ichawanokupedza. Bhaibheri shoko raMwari kuna Job 14 vhesi ya1, regai ndiverenge zvainotaura. Inoti munhu wakazvarwa nomukadzi una mazuva mashomanani panyika uye azere nekutambudzika. Amen. Kuna mazuva mashomanani azere nematambudziko. Kana ari takuwa mashomanani kwazvo azere nematambudziko. Haleluya. Mureko maparikundizwa mashomanani kwazvo azere nematambudziko. Matambudziko ari pana tapuwa tazoshanduka matambudziko azodatawo nenyika yose. Ari matambudziko ari pamusoro wemunhu mwechete. Amen. Nyika yose iri kuchema nezita ratapuwa. Nyika yose yakatarisa kuvatenga kuti mhinduro ipi. Asi ndinovimba nevana matiro atakaita senyika, mhinduro ichawanikwa. Amen. Musambofunganya henyu, Mwari vari kuziva zvavari kuita regara. Amen. Bhaibheri rakati vashoma haana kutiwa madays, haana kutiwa makore akanonzi vashoma. Iwayo akararama iwayo akataurwa Bhaibheri vashoma. Haleluya. Patichasimuka kubva panzvimbo ino yedhavhus tienda pamurehwa nyamutungu, nyengetero wangu yokuti tasvika pamusha Mwari ngavaonekwe. Amen. Ndomunyengetero wangu tasvika pamusha Mwari vatinonamata ngavaonekwe. Amen. Ndinovimba achaonekwa. Patasvika pano hakuna izina. Tasvika zuva ranhasi rino zuva rine chiitiko chisina kumbogara chakaitika munyika yeZimbabwe. Amen. Hakuna kwazvati zvaitika izvi zvatonyorwa mabhuku enhoroondo munyika ino kuti pamurehwa pane zvakaitika, bhuku racho rikavharwa. Asi harina kuvharwa rose. Musi wa 27 March 2021 ibhuku ravharwa sohogwa rakosiyiwa rakashama shomanani. Ndinovimba mweya muchena achatibatsira kuti rivharwe. Amen. Bhuku iroro rinofana kuzovharwa. Ndomunyengetero wedu. Rekaenda baba. Baba, tinokutendai tava kupinda parwendo kuenda kumusha kwamurehwa. Tinotsiura mweya wetsaura baba. Nokumbira kubatsirwa nemi. Rwendo rwamaoko enyu. Tifambai nesu kubva panzvimbo ino. Vose vakatimirira pamurehwa tinotaura munyararo. Tinotaura mweya munyaradzi. Tinotaura kugamuchirwa. Tinotaura kufamba kwebasa zvakanaka. Tibatsirei samasimba. Tibatsirei sezvinhu zviitike. Nezita raJesu Kristu ranamata. Amen. Tinotenda Mwari. Ndo patasvika takusimuka kubva pano. Tisati tasimuka regai tipei izviso izvi. Tine mota mbiri. One small bus ichatakura hama dzedu dziri pano dzatakataura dziye kuti tisadzipa transport. Tozoti mai nababa tine mota yavo yavachapinda, hasi kupinda pabhasi kano. Vachapinda mota yavo yavataratidzwa yapaka pasera. Saka tese tiri muno tabuda nepano
tiite kodha yakanaka takumbira vakagara bhenzi rekupedzisira uko tasimuka woenda right side yenyu mofamba nekoridzo iyoyo tobuda nepanapa ticharapidzwa kuti mukufamba sei basa zvedano tichaona saizvozvi ngatisimukei achikugarai simuka henyu tifambe vonokumbira muuye kugara vamwe ngatifambei
yakuseri kuna the other entrance izvezvi relive, don't remove.